Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Rekedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu kutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, please ndisvitsireiwo nyaya yangu kune Vedare, asi kana muchinge mava kutumira, please hide my identity. Ndiri mukadzi ane makore 27 years ekuberekwa. Mukomanashi, ndinoda kureurura chihure chandainge ndichiitira murume wangu. Mukomanashi, tinogara kuno kuSouth Africa muJoburg. Murume wangu ndiye akatanga kuuya kuno, inini ndakazototevera, but pandakauya ndainge ndisina passport, saka ndakazoita zvekujamba border. Saka pandakajamba border ndichishandisa bus, murume wangu ainge ataura nabus driver, akabva azomupa nhamba dzangu kuitira zuva rekuzofamba. Zveshuwa driver uyu munhu ainge akavimbika, akanditakura kuuya neni kuno kuJoni. Nhamba dzangu haana kudhilita, inini dzake ndainge ndakachengeta. To be honest with you, mukomanashi, ndini ndakaisa driver uyu pamuyedzo chaipo kusvika tava kudanana. Saka pese pandinenge ndichiti ndiri kuenda kumusha mukoma, ndainge ndichinyepera murume wangu, ndinenge ndichida space nekuti ndinyatsokuonana nabus driver wangu. Saka takazofarisa kusvika azondipa pamuviri, asi ndiri kunyepera murume wangu kuti nhumbu iyi ndeyako. Apa bus driver uyu ari kuti ngatibvisei nhumbu apa, nhumbu iyi yatokura 5 months. Ndiyowo secret yangu iyi mukomanashi. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Zvakangoma hazvo vedu we. Rekedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Ndiri murume ane makore 39 years ekuberekwa. Ndinogarawo kuno name hidden nemukadzi wangu. Please zamaiwo kuti munge muchizoviga kunzvimbo uko kwandinogara. Mukomanashi, tine life yedu yakanaka. Inini ndinoenda kubasa, mukadzi wangu anoenda kubasa. Ndakamuroora achibva kumhuriwo ine mari kudarika kwedu. Inini I am from a poor background. Kuwirirana mukomanashi, tainge tichiwirirana. Ndakatopiwa imba nababa vake kuno name hidden kwatinogara, asi dambudziko rakazotanga kunetsa mumba medu mukoma nderembereko. 8 years taroorana, painge pasina kana miscarriage. Asi sometimes chinondinetsa mukoma ndechekuti mukadzi wangu aisvika panguva yekuti iwo mazamu ake awa aitobuda mukaka. Saka ndaiti ndaona zvadaro ndaibva ndamuendesa kwadokta. Aibva adzoka achiti ava bo, asi chaindinetsa ndechekuti pese paibuda mukadzi wangu aishandisa motikari iyo ainge akatengerwa nababa vake, inini yandakamutengera. Ainge asingade kuidhiraivha, akangofamba nayo ka1 akati handina kujaira iyi, ndinoda Benz because ndo dzavainge vachingodhiraivha kumba kwavo. Saka ndakangoti semunhukadzi ndizvo zvaanenge achida, handina kutozivawo kutoti mumota umu ndo mune secret. Saka inini semunhu ndakakurawo ndakarovedzerwa muchinamato chechiRoma, ndaitevedzera mitemo. Saka zvekufamba kumaprofita handina kumbobvira ndakazviedza, nekuti tainge takanzi chiprofita hakuchisina, angova madhimoni oga oga. Saka pandakaona kuti ndinogona kusvika pakufa ndisina mwana, ndipo pandainge ndava kufamba mumadoctors. Saka mukufamba ndakazosangana nomumwe doctor. Handina kuziva kuti doctor uyu ainge ari muprofita. Ndiye akazobuditsa secret yose kuti mukadzi wangu ndiye honzeri yekuti tisaita mwana mumba medu. Anewo secret yake, nekuti ainge atori nemwana kare. Ane nyoka yaanopota achiyamwisa yaakapiwa nababa vake, inogara mumotikari yaakapiwa nababa vake. Mukadzi wangu pane zvese zvakataurwa nadokta ava haana kana chimwe chete zvacho chaakakwanisa kuramba, asi akazoti kuna dokta ava, kana musina kusimba muchazviona. Saka kubva muna January this year, mukomanashi, handina peace. Dambudziko ravepo mukoma ihombe. Mukadzi wangu akaudza baba vake, saka vatezvara vangu vari kuti kungoramba mwana wangu pako panenge pakuperera. Apa ivo vatori vanhu vekutoti vanotonamata zvekurevesa, vanotoendawo kuPentecostal church. Mukomanashi, ndiri panguva yakaoma, ndava kutoshayiwa kuti ndodii nenyaya iyi Vedare. Ndava kutsvakawo rubatsiro.
regai vamwe vashandise shona iya yekuti tanha dzaunosvikira. Ndava kuona kuti vainge vakazviona. Ndainge ndati rekedzai ndinge ndichiroora mufamily ine mari, ndinge ndichichinja upenyu hwangu. Handina kuziva kuti ndainge ndatozvisikira moto muziso. Bedari ndiri kutsvaka help, any kind of help. Vanoziva maprofita anogona kubatsira, please ndibatsireiwo, kana kungondipa mafone numbers mucomment section, nekuti Dr. uyu akandivhura kumeso. Iye Dr. uyu akabva azongoti kwandiri ndichazokuudza kana kuri kunzi mhepo iyi, because iye akati hanzi kune dutu remhepo, saka akanditi kana dutu riya remhepo rambopora ndo paachazondiudza, then tobva tazoona kuti tozvifambisa sei. But in short, I feel as if Dr. ava vanenge vari kutotyawo because vakatothreateniwa nemukadzi wangu. Hei, vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo mukoma vedu ava mucomment section. Hey, strange things indeed they do happen in this world. Hanzi kune chichona checha chinoti tanha dzaunosvikira pakaipa. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Saka nyaya iyi ndakaitumidzirwa neumwe muteereri wedu. Saka akati hanzi makadii mukoma Nashi, pane imwe nyaya iri kuitika kunoku. Zvakangooma. Kune imwe nyaya yemujolo. Pane shamwari neshamwari avo vainge vari vakadzi. Saka vakadzi ava vainge vatova ne15 years vachitamba vose. Saka mukutamba uko kwavainge vachiita vese ikoko, umwe shamwari uyu ainge achitodanana nemurume wefriend yake, ndokubva vazotozvara vana vavo 2 nemurume wefriend. Chokwadi manje chazobuda pachena mushure mekunge murume uya afa. Vana ava manje ndopava kuchionekwa kuti vainge vakanyoresewa pamashares emaproperties. Saka nyakutorerwa murume uyu ava kuti kusvika pakupera kwegore rino vana vose ava vanofanira kunge vari pasi, nekuti iye ari kuti havangadyi pfuma yandakashanda. Ndicho chimiro chiripo. Hanzi nyaya iyi yandakuisirai iyo iri kutoitika izvozvizvi. Vanhu ava ndeve panext door pedu. Pakaipa. Ngatizamei kuti tinge tichitaura nezvayo nyaya iyi mucomment section. Zvakangoma hazvo veduwe. Rekedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai. Hanzi makadii zvenyu mukoma Nashi, please post for me kuYouTube kwenyu. Please mukoma muudze vanhu vandipindurewo veduwe. Ndakamboposta kumwe so yangu enge isina kana akapindura. So mukoma ndiri musikana ne23 years, ndatambudzikawo nemumukanwa mangu munongonuhwa. Hei, chero ndichangobva kukwesha uye munobuda ropa mumazino. Zvakatanga ropa richibuda kana ndichingokwesha, but iko zvinozvi rinotongobuda ndisina chero chandaita. Faninge ndikatosveta mazino angu kudai rinotobuda rakawandisa. Kutosvipa unotoramba kuti riri kubva mumuromo memunhu mupenyu. Then chimwezve mukoma, ndinongovaviwa kusika rudzi, but ndotarisa ndoona kusina kana bundu. Saka ndinoshaya kuti chii. Please vanhu help me. Apa kuvava kwacho ndava kukunzwa bhodhi yese, asi pazvakatanga last year ndaingovaviwa kusika rudzi yoga. So please ndiri kushaya kuti zvingapera sei, ndibatsireiwo. Ende kana ari semazino haachatokwesheki pavanhu, cause chero ukataura neni nyaya unotoona akajenga blood. Thanks mukoma. Ndasiyirira mukoma sikarudzi inonhuhwa zvekare. Apa ndotogezawo nesipo kuti ndisare ndachena, but handizivewo kuti chii. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kune mwanasikana uyo. Paishu iyoyo pane vamwe vanzvadziso vandakambotaura navo pacall. Ivo vainge vachiti vaita zvekutengesa muviri wavo, vanoita zvekutengesa muviri wavo. Saka vakangonditi hanzi paipai pakunoyamwa kwavanoita maclients avo, sikarudzi dzemaclients avo, hanzi vakabva vazonoyamwa umwe ainge aine chirwere chepabonde. Saka hanzi sometimes unokwanisa kutoyamwa munhu anenge ane chirwere chepabonde, then hanzi siki yacho inotosara mumukanwa imomo. Vachinditi hanzi vakatora a very long time kuti vange vachizoita right. Saka handisi kuti mwanasikana uyu ndo zvakaitika kwaari, but I think kuti she needs to go to the hospital
uye zvekare paishu iyi yekuti kusikarudzi kwake kunenge kuine smell inobudako zvekare I think kuti anofanira kuti ange achishandisa mamwe dzimwe sipo dzedze dzevanhukadzi dzinotengeswa kunana Clicks, vana Gina Gadi, vanani I think kuti for now you can try to do that, but chichemo chake ndechekuti please ndipindureiwo. Nyaya yangu yakambopostewa but hakuna akandipindura. Ndoita sei? Hanzi sikarudzi yangu inovava zvekare nemuviri wangu wose unovava plus mazino hanzi anenge achingobuda ropa. And also I hope kuti kana ukamboshandisa soda kukwesha futi mazino ako nesoda, maybe it might help as well. Let us try to assist here in the comment section. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma Nash, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavika chitupa changu. Inini ndiri mukadzi uyo ane makore 49 years ekuberekwa. Munokwanisa kunditi chiedza zvangu, not my real name. Handina vana uye zvekare no family, no peace at all. Upenyu hwangu hwandiri kurarama noita sekunge munhu ari kutongorarama ari mugwenga, filled with regret in the shadows of my decisions. Ndanyorawo tsamba yangu kwamuri, my confession, because I feel as if zvinhu zvacho zvazondinyanyira zvakandimomotera. At least kana vamwe vanhu vakakwanisawo kunzwawo nyaya yangu, vamwe vanokwanisa kuzochinja pfungwa kana kuine avo vanenge vachifunga kuti vari kuda kuenda kunoromba. Maybe mukaposta nyaya yangu ndinokwanisawo kuita inner peace, and I can also give a warning to other people kuti izvi zvinhu zveurombwa izvi hazvina maturo uye hazvina zvazvinokubatsira. Saka mainge muri mugore ra2008 sezvamunongoziva kuti muna 2008 upenyu munyika yedu yeZim upenyu hwainge hwakaoma. Munhu wose ainge achingorwidzana nekuti dai ndakwanisawo kuita zvinenge zviri nani. Saka I was one of those people that were desperate. Ndainge ndiino shuviro yekuti dai ndakwanisa kurarama upenyu hwakanaka, but zvainge zvakaoma still. Saka zvandakazoita mukoma ndezvekuti I then sought out a shortcut, a quick way to get rich no matter what. Ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti kwainge kuine imwe ng'anga iyo yainge iine masimba. Ndakabva ndazoenda kwairi ng'anga iya. Mushure mekunge ndaenda kwairi ng'anga iya yakabva yazondivimbisa, ikabva yazonditi yainge ichikwanisa kuzondipa mushonga wekuti ndinge ndichizogadzira mari. Ndakabva ndafara paya, zvikabva zvanzi iwe unenge uchingofanira kuti unge uchingoita masacrifices. Ende panguva yacho iyoyo ndakatongozviudza kuti zvakafanana, because murume wandainge ndichigara naye naiyewo zvinhu zvainge zvakamuomera. Tainge tava ne2 days nokudya anything. Ndakazotonoponera pamba peng'anga iya yamushure mekunge ndaziya. Saka boyfriend ndiyo yandakatanga kusacrifice nekuda kwekuti ndakatongozviudza kuti zvainge zviri nani, but kumusacrifice kwandakamuita mweya wengozi manje wakabva kwazotanga kutenderera mumhuri. Ndaingoti wose uyo anenge abata kuti mumhuri mune ngozi yemunhu wandainge ndakachekeresa, iyeye ndiye wandaibva ndatema, ndobva ndatumidzira nyoka yangu kuti inge ichingonomutema. Saka pandakaendako kwairi ng'anga iyi ndainge ndisingade kuromba as such. Ndainge ndichida mushonga welucky because ndainge ndichida kuti ndinge ndichiendawo kuSouth Africa. Saka sezvo ndainge ndisina passport kana mapepa, ndikabva ndati kana ndikawana mushonga welucky then ndobva ndazofamba nemushonga iwoyo welucky, handikazombosungwi. Saka ng'anga iyayi yakabva yazondiudza kuti aiwa, iwewe chinongodiwa ndechekuti kana ukangoita sacrifice zvinhu zvako zvinobva zvatongoita bho. Kana ukangodeura ropa chete ziva kutoti watopfuma iwe. Saka pazvakataurwa zvichinzi painge pachingodiwa one sacrifice, ndakangoti maybe painge pachazodiwa mombe, mbudzi kana kuti huku, but ndainge ndisingatozivi kutoti painge pachitodiwa ropa remunhu. Saka ipapo manje pazvakazonzi painge pachidiwa ropa raamai vangu, ndikabva ndatanga kuchema ndikati kwete, ndainge ndisingakwanisi kusacrifice amai vangu. Then akabva azonditi kana iwewe uchida kuti zvinhu zvako zvinge zvichikufambira, sacrifice munhu wekuti unomuda. Ndikabva ndaramba. So at that time ndo pandakabva ndazoti kwazviita here kuti ndinge ndichingosacrifice boyfriend yangu. Then ndikabva ndazosacrifice boyfriend yangu mugore ra2008. After ndamusacrifice mweya wengozi wakabva wazotanga kumuka 1 year mushure mekunge ndatanga kuita mari. Saka mweya wake waiuya kwandiri wakaita kunge nyoka. Nyoka iyoyo yobva yatanga kundirova, ndairohwa kani zvekuti ndaimuka ndakazvimba. So ndakabva ndazodzokera kwavari sekuru vaya, ndikabva ndati sekuru, tarai muone kuti muzukuru wenyu akazvimba, zvinondoita sei? Then ndikabva ndazonzi zvainge zviri nani kuti ndinge ndichitangidza kusacrifice
hama dzangu ndikabva ndanzi ndinofanira kutotanga nekutosacrifice amai vangu kuitira kuti mweya wavo unge uchizorwidzana nemweya wengozi wemurume uyu wandainge ndakachekeresa. Saka ndainge ndava kuti kana ndakatarisa vanhu hama dzangu ndainge ndava kusavaona sevanhu asi ndainge ndava kutovaona semhuka idzo dzandinokwanisa kusacrifice ndichidya mari one by one. Ndakavasacrifice kutanga naamai vangu uye zvekare ndikabva ndazosacrifice sekuru hanzvadzi yaamai, ndikabva ndazosacrifice cousin sister yangu zvekare nababa vangu. Each and every time ndaiti kana mushure mekunge ndachekeresa munhu then taiti kana tamoviga paya pandaizodzoka kumba kwangu kuno kuHarare ndaibva ndazoona bhegi rinenge rakazara nemari. Ndakazviita izvi kunosvika mugore ra2020. Saka mugore ra2020 ndo pandakabva ndazoona avision. Saka usually ndo zvinoitika izvozvo, ndinoona avision kana kuri kunzi panenge paine munhu uyu wandinenge ndichinzi uyu munhu uyu ndiye wandinenge ndichifanira kuti ndinge ndichizochekeresa. Saka ndinowanzokumuona munhu uyu anenge akamira, then munhu uyu ndinobva ndazoenda apo paanenge akamira ndobva ndazomubaya nebanga like so. Izvezvezvi mukomanashi kana kuri kunzi ndikaenda nemi kuvillage kwandinobva, yes kwatongova kudongo zvako, but munokwanisa kutofungidzira kutoti pamba pedu pamusha pedu ipo ndo panovigira vanhu vose vemuvillage vafi vavo, because kune makuva awo anokwana iwo kuita 31 makuva evanhu vakangovigwa vanhu vemumusha chete, vanhu vemumusha vega vega. Saka pavanhu 31 avo mukomanashi vakavigwa ipapo pamusha pedu, inini ndakaurayisa vanhu vanokwana ivo kuita 26, then vamwe 5 avo aiwa vakatongofawo zvavo patainge tichitongoriwo vana vadiki. Saka ndini ndakapedza dzinza rose mukoma, handidi kukunyeperai. Saka uyu munin'ina wangu uyu ndiye wandainge ndichida kuti ndige ndichizosacrifice last, but ndinozvidemba nekuda kwekuti ndainge ndisina hangu basa naye too much, ndikabva ndazomupa mukana. Saka ndakazomuona muvision ndichida kumuuraya, because kazhinji kana ndava kuda kuuraya munhu ndinomuona muvision ndobva ndaenda kwekwe ndobva ndanomubaya nebanga. Saka ndakazama kuita zvandainge ndakamboita so many times, but ndikabva ndamuona kuti ainge achitonamata ndikabva ndatadza kumubata. So kubva zvandakatadza kumubaya uyu munin'ina wangu uyu, nyoka yangu manje yandakarombera pairi, nyoka iyi ndanzwa nekurumwa nayo. Nyoka iyi inoruma kane hama dzangu, haitomborina kana tsitsi zvachose, ende painondiruma musafungidzira kuti inongondirumaka, inotondiruma zvekutoti zviye zviya zvinoitika kana warumwa nenyoka ine poison zvekuti unotorwadziwa, but inini manje handizofi manje, muviri wangu unotozvimba apo pandinenge ndarumwa panotozvimba, but handizofi. Kuti ndinge ndichienda kuchipatara zvekare hazviiti, because nyoka iyi ndiye mumhepo. Saka right now handizivi kuti ndingaitawo sei kuti ndinge ndichichekeresa munin'ina wangu, because she is very prayerful. I don't know what am I supposed to do, I can't sacrifice her at all. And nyoka iyi iri kugara ichingoya kwandiri ichiti iyo yava nenzara. Saka ndainge ndakanzi neng'anga iyaya zvandofanira kuti ndinge ndichiita ndezvekuti kana ndichida kumuchekeresa ndinotora mushonga, ndakapiwa umwe mushonga wandinofanira kuti ndinge ndichienda kunosiya pamba pake, but each and every time ndinoti kana ndikaenda kumba kwake ndinobva ndazongokanganwa mushonga uya mumotikari muhandbag mangu. Ndinozoti kana ndadzoka kumba maybe after a day ndopandobva ndazoti konda zvandakakanganwa kuti ndinge ndichisiya mushonga uya, because ndakanzi mushonga uyu ndinofanira kuisa pasi pesofa kana kuti mukitchen make, then handifaniri kuti ndinge ndichizorara pamba pake, but nekuda kwekuti iye anonamata saka handikwanise kuti ndinge ndichiusiya mushonga iwoyo pamba pake. Saka zvaizvezvi ndotsvakawo n'anga inozvigona inenge ichida mari ndinayo. Kana variko vanokwanisa kundibatsira, aiwa mukomanashi ini hangu I am willing, because ndaneta nekuramba ndichingorumwa nayo nyoka iyi. I have no peace, ndava kuda kuti munin'ina wangu uyu ange achifa. Fedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna ichibva kuna vahanzvadzi vedu. Please ngatizamei kuti tinge tichitaura navo vahanzvadzi vedu ava mucomment section. Strange things indeed they do happen in this world.